Vakuru makadizvenyu. Hai, ndofara yanga yanguva yanhamba nditi musati mavuya pano kati hai tatu muchada nezvedu. Aiwa tiripo. Vakuru, pane murume ari kuzvitiwo the strongest man in Zimbabwe. Munogara makambounzwa. Hai, ndakamuwa ndoedwa nditi yataura zuro namai kati hai onai vakiita saka yanga iri nguva nditi tikagara pasi zuro namai tikakurukura tikati hai zvimwe zvo zvaabva izvi handiti taakuziva kwatirikiinda handiti vanhu vakaushamisika vatarakasha vanhu vakati simba toriwanepi takambotaura paya tikati isi torakasha handiti chedu kuvakasha asi kubva mudzokudya handiti takati kuvanhu yei muriwo namapotato handiti ndozondipa simba yangu riri imomo handiti simba rehove hanzi simba rechirehove remvura riri muhove rehove riri mvura very good. Aiwa tinotenda Vakuru. Saka muriwo nemapotato uyu zvakatomira udyiwa here iyezvi handiti ndaitaura zuro namai kati hai ndogona kutorya zvakadaro handiti izvi tichikura taiti katoenda kumagadhini handiti kwana jesa uko handiti utanga kutorya zinokameretsikana zimandizobvise papo pamakamera. Vakuru, saka ndiri kuona pane chikafu chakati wandei pamberi penyu. Ndakuziva kuti munochidya chese ka1 here. Ndo breakfast yangu handiti uye ini unozama ndiri kuti ndine vanhu vakawanda vanoda kundipikisa handiti vada kundidonhedza handiti saka ndinofanira kutorya kuti ndigwinye handiti uye ukaona yellow handiti ndorya handimwi rimwe drink kunze kwaine yellow handiti kuchipa simba rokuti yellow ikaviya toirakasha handiti una mabhanana yellow kurya yellow yoyo handiti tine mabhanana akasvibira handiti akazvimiroga maindependent norya futi zvekuti heki handiti uye ndataura namai vakati hai makuseni zvaramba ndazviona patv handiti zvekuti chova chaningira anonyatsokukwata ukomana anokupata mazai aya mazai akakwatiswa handiti toarya futiwaya makuseni breakfast uye ipapapa pane chada kudzidzisai chikuru handiti pamazai akakwatiswa kuti hai kana toarya isu iwo kamwe yakaya pakanoti kutu paya tozoti hai kwakuinda kundofa pane munofapo pamberi nokusimba nokuti nyika inotongwa nevene vaya handiti hapana chokungatonga usina kurya kurya vakomana akwatisa mazai ari kupuwa mwashuka handiti zvokuti zvikatsika saka ndoona zai ritsikana ndati ndikusimbisei kuti isu tisu takasimba handiti wakatarira itsikana very good ondiona zai handingoryi nokuti zai rakakwatiswa hai food chicken handitodla food chicken mafood chicken makuseni handiti ukaripatsanura sezvizvi izai redu pfurika zai rine yellow mukati handiti tonla yellow payellow ndo patoda chakumwashuka hai payellow ndo patoda hatirashi handiti yellow inofanira kurakashwa zvekuti heki. Aiwa zvinofadza Vakuru. Ko matomatisi aya munodya futi ari mambishi kudai uye munyu tinawo ndakati mandofamba kuna umwe anomanya nezvitsvuku handiti handiti torya futi kwauya kuyellow torya kwauya kuzvitsvuku torya makuseni masikati namanheru uye magwinya mai vakati magwinya mafetkuku handiti kachitaura kumarali kuti hai fetkuku mandikuranzei fetkuku handiti rina mapotato mukati handiti ndikaruma zvangu rine muriwo kwaona uri kuri mune chigreen shirima handiti mapotato nemuriwo zvakavhengana handiti inonzi veji samusa kana kuti fetkuku gwinya very good. Aiwa tinotenda Vakuru. Aiwa, this was very interesting. Saka regai nekuimbisei vanoona handiti vangada kuziva nekusaziva kuti vanoti vakasimba vaya vakasimbira ikoko isi takasimbira nyika handiti uye komotovhota kuzoti vakadla kare uye tichadla kare handiti apa tati vakazvimirira voga maindependent ndo vakasvava vakauna handiti vanenge vabva yelo imomo vondosvava tovarya handiti yelo yakakora kudai tinoidla tinoimwa handiti vedai kuri kwaenda handiri mburu taiisvuta yelo yasaibona